Hi guys, good morning guys, good morning guys. Mamuka sei guys. Mamuka sei ndatiriga ndidzoke nekupinda machira chaiko. Ndoda kutombovata. But I hope maswera bo. Ndisati ndarara. Somebody called me manje apa. Hey. Munhu andifonera. Yes my children. Munhu andifonera munhu wechirume. Tukutaura. Anzaibo pai. Hello pa anybody. Zviri sei pa anybody apo. Right, saka esi my kids. Saka atichitaura nyaya yake pakutaura nyaya pakudaro. Hanza you of no ndapinda manje. Ndadzoka faichi apa nepana ndangoinda chete. Ndadzoka manje ndikatoenga ngatimboti ondivati. Saka ndatovata. Ndozati kune kawedza kari kutonhora but not hysteric nasi. Ndobva ndafonegwa nomumwe murume. Saka tafonegwa nomurume uyu tikutaura nditika. Then something came to my mind. Ndikatega nditaure nyaya because of what men goes through and they don't talk. Imbotegaiwo varume. Chimbotegai varume guys. Chimbotegai varume. You are back from early work. Ndombi. Ndakurumidza nasi. Mangwana ndoinda zvenguva yakareba. Ndakurumidza. Saka chimbotegaiwo varume guys. Ndichanoda kungotaura ndechekuti even but this can also include you vakadzi. Terai munzwe guys. Kana marriage zvinhu zvichinge zvapera. Anoona kana marriage kana kuti relationship ichinge yapera. You don't have to force yourself guys. Kuti uti ndikuitira vanhu. Nokuti kazhinji kacho tinoramba takagara marriage muchiti because ndikabuda vanhu vanozoti chii. Ndikabuda ndagara makore akawanda ndiri marriage ine munhu wani uyu achimuziva. Saka ndikabva nyika inozoti chii. Andi muri kuona nyika inozoti chii. Yes Jessica Magigwa ane zviri sei. Anoona. So chiripo guys ndechekuti sometimes ndogara ndichitaura kuti people can fall out of love. Yes tandi. People can fall out of love. Ende kana vachinge vaita fall out of love zvinogona kupera. This guy anga achitaura nyaya yekuti life yachinja. Zvinhu kubva patanga ku let me not say too much details. Andika arikuti but vanozoona life apo. Arikuti iye life yakanga achirarama nditi it was yanga yakanaka. Then something happened. Andika kamba ndobva yavhara. Makamba narongovhara. Andika kuAfrica uko. Ndobva kambani yavhara. Anditi ndokubva atanga kuita kuti ndoitawo mabdues nchidini ndichagawo basa but hazvichabasiki. But yesi Larissa Esther, how are you? Yesi Primrose Madevu Shila zviri sei maikataka kumhorisa imiseka zvikapedza here. Maria Piri zviri sei. Saka zvinhu hazvichafambi zvakanaka sema expect wanga kaenda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Anoona. Saka life had to change. Now life ya downgrade pane zvawangu achirarama. Problem yake hombe yanayo mukadzi kumba ndo ya problem. Maini nandisi kuti munenge makatitarisa muripo here kana kuti hamupo. Because murume yakaisa 6 missed calls nesuro. Time at triple life manero I didn't see it. Takazozvona after that Tiani tozona mangwana ndobva asofona. Anoona. Kumba uko hakuchagariki. According to him kumba hakuchagariki every day ihondo. Mukawo inotsvaga basa zvikuita vamwe varume. Ye ukagara yesikani Clarisse munemo. Sakile zviri sei. Buda unotsvaga mabasa zvikuita vamwe varume. Kana pasina izvo zvigere pano pamba. Izvo zvausi you are not akauya apply akanzi migrate. You are not doing it good. You are not tsvaga basa zviri good enough. Tsvaga basa urambe utsvaga basa unori one. Hanzi vakavhara vhura branch maini. I don't know zvinogona kudaro kwai because kumba kwakuchagariki. So this guy was telling me kuti ndatove nemuya wesuicide. Ava nemuya wesuicide. Achiti can you please talk to me? Nokuti pandaveko zvinhu zvakaipa. Hanzi dzimwe nguva ndinogona kusvika pakubuda makuseni. Ndotofamba. Ndisina kokuenda kuti ndikuenda kupi. Ndakungodzembereka nemastreet. Ndisina kokuti ndikuenda. Hanimaona kutange ndicharohwa nemota. Hanzi dzimwe nguva ndotaura ndega ukaona murume mukuru. Yesi ndandipa ndadzoka manje apa nchotega ndimbovata ndadzoka manje handaudza ndikuenda makusenseni. Ndatoti ndimboti vatei mbichana. Anoona because ndakurumidza muka takanongorara ndikakurumidza muka. Anoona saka arikuti ndenshotaura ndega even muroad kunge munhu asina kukwana kana kudini. Andimoona saka ndanchiti ndogona kukomita suicide hangu zvipere. Ndikati ko vana what happened to vana. Zvikanzi
zvinhu zvese zvanetsa kudai so vane vana 3 zvinhu zvese zvanetsa kudai so akanga vatora vana vakanesa vana kumusha vakadzoka. So mukadzi aithink sevanhu vanga vachirarama life yakanaka before. Mukadzi asigona kuzvitambira kuti life yedu yatochinja kwanzi nokuti anenge achiri kuita competition neva time yakanga vane mari andika sekutora kangoita murume uyu vaitogarawo kune imwe nzvimbo yakanaka anditi. Saka mukadzi womunhu anoda zvinhu uve mukadzi aionekera pane imwe munhu achitodhiraivha mota yake achidini asi nekuoma kwakanga kwazoita life yeupenyu vakatanga kutengesa zvinhu 1 ndikabvunza kuti mukadzi wako anoitei. Zvikanzi mukadzi anopindawo ane mabasa ake anenge achishanda madays akashanda kwakadai. Saka presently right now mukadzi nditongoti ndiye breadwinner. Mukadzi ndiye breadwinner, ndiye ari kuita zvese. Saka mukadzi ndofunga manje haasi kuzvitambira kuti ndingaramba ndakagara panapa munhu yachashandira. Rudo rwuya rwatochinja mumba. Mumba hanzi hamusisina respect. Mumba hamusisina ndakungonzi pese pese ndindoenda kubasa iwa uende kubasa. Ndakungonzi pese pese kana uchidya kwanzi dzimwe nguva chikafu mauzati matauriro anga achitaka unorwadziwa but chekuita panenge pasina. Ndikati is it possible titore mukadzi timbotaura zvikanzi kana mukatodaro nhasi cheshe ndosora ndinorigona tosora ndatemwa mushonga wamakonzo nditofa because ndozati I will never hear the last of it kana mumba macho hamurariki. Kwanzi dzimwe nguva nchibva kunotsvaga basa mwe musi ndotsvaga basa hanzi ndakaona munhu akavhara door nembakakiyani mukati. Kwanzi ndakagara 30 minutes ndichinoka ndiri padoor because ndiye akabhadhara rent ndichinoka ndiri padoor apa kwaitonhora ndakamira panze achiti kwanza kati wanga unondisturba movie unondisturba ungandinoka kudaro uchindisturba next time kana ndakanga mama key because akachekesa maki next time ufambe ndikia kanga mocha panze ndo zvakuita mukadzi. Ndikati mukadzi wenyu muchimurora was she like this. Zvikanzi mukadzi angariti zvose zvanga zviri right angari mukadzi ane tsika angari mukadzi ane hunhu but zvinhu zvangochinjawo sezvazvine. So ndichitaura nemurume uyu kunsi noti anodzokodza chinhu 1 kana kuti ka 10 oita kunge akangamwa zvambotaura ozvitaura futi. Animaona munhu atori nehesizebu munhu atori nekuti atove neconfusion hacha understand zvana makambona munhu anenge ari stressed guys unokangana unotsvaga kana kuti mota inenge wakabata makiyi emota wakabata maoko kana uri stressed unotoitsvaga kuti hamai makinda maisepi iwe wakamabata maoko makizi unawo ani muri kuona. Saka murume uyu ndo zvanga achita papa nyaya dzanga dziri mudzokorodzwa ombokanga makonzi ndakudzai pakati anditi ndakudzai pakati. Saka ndasvika pakuti handikwanisi kuti ndizomudza kuti hanzvadzi siyai marriage yenyu nokuti imarriage yake animaona but akato munhu atori depressed animaona. Saka ndasvika pakumudza ndikati naye hanzvadzi handizivi makaroorana zvakanaka chaizvo madi kudzosera nyaya iyi kuhama. Zvikanzi problem kuhama ku nobody takes you serious. Muri kuona nobody takes you serious even kuhama hanzi unenge wakutove problem yekuti yatofambiwa nayo mumafamily WhatsApp group uchitaurwa kunzi ndo zviri kuitika. Saka handichazivi kuti ndoita sei ndotorega ndiende kumutogwa nditaure nyaya iyi handi but ndamudza kuti I'm going to anditaure masana but I'm going to address it because I want to believe kuti you are not the only one who's going through this. Kune varume vakutaura zvinhu varitoenda through this vakawanda kunzoko but no one cares. Animaona no one cares guys. Vamwe venyu mune vana vakomana andika vamwe venyu mune vana vakomana vaminavo mangwana pamunenge muchiita varume venyu izvi vanakomana vakatarisa zvinogona kuzodzoka bheki anza ndakaiwisdom mna kundidaira ndine nyaya shoven inyaya yei inyaya yako yei iri kuwhatsapp kune nyaya dzakawanda. Linda murume anototya kutaura nemukadzi inangu handisi kuti ndikuti mukadzi ari wrong pane ari right kana kuti ari wrong pane zvese because ndadziwa one side of the story but apa ndakungoadressa nyaya because zvinhu zvinoitika kune varume vakawanda but we don't get to talk about it. Tinongwanzogwirana isusu vakadzi tinorwirana isusu vakadzi tomira towards vakadzi torega kumbomirawo tichitaura nezvevarume ava. Ndino kuti varume ndakambozvitaura musoro ikati varume havaburitsi vane ego yekuti hatitauri about our life kuti zvakazodai zvikadai ndikataura kuti life yangu yakadai kuti kumba kundakagana medium ndinoseka. Kune vamwe varume vanosvika pakurohwa hesi dhumebi hesi maisheu pane vamwe varume vanosvika pakutorohwa nevakadzi mumba asi moti angabuda here guys achienda kumapurisa anoripota kuti ndakarwa nemukadzi kana kuti ndikukinditswa nemukadzi hazvitauriki. Hesi kingship mofela thank you very much kingship love you thank you ne50 stars. Animaona zvinotaurika here guys kuti murume abude mumba achiti ndichamboinda kunoripota mapurisa kuti mukadzi ari kundirova. Let's be ngatangire ipapo zvinotaurika here guys. So you find kuti asi munoti hakuna here varume vanorohwa mudzimba hakuna here varume vanorohwa mudzimba anotomirirwa kurohwa every day kubikwa zvibhakera. Kune vamwe vakadzi ane simba guys
Kuna umwe wakadzi ane simba rekuti murume pamwe pacho pano yakadhakwa anoumburudzwa. Mozari kana munhu akadhakwa ana simba anoumburudziwa. Kuumburudziwa cheko pasapa nemukadzi, kurohwa cheko vanhu vachiona. Asi murume ari kupi? Murume ari kuJoburg ikoko. Ari kuJoburg kwenyu ikoko. Anomaona. But kuti anozvitaura ndikurohwa zviti. Chero kutaura family group cheko kuti ndikurohwa nemukadzi kumba hazvitauriki. Hazvitauriki. Because unoitwa pati. Family pana kuti ikutaura zvinovaka nenge yakutofamba kuti nemi makazviwo here kuti Gilbert ari kurohwa nemukadzi. Nemi makazviwo here kuti no ari kurohwa everyday nemukadzi. Inenge yatove topic mufamily. Saka zvitiki kuti varume kazhinji vataure, asi vari kutsvira mupoto. Vari kutsvira mupoto. Unochinzi shinga semurume, ende isusu mazano vakadzi tine senye yekuti fugama murume una matremba yako. Zvataitiwa isusu vakadzi tikudzowo varume kuti fugama una matremba yako. Zvatiri kuitawo masivano. Of which it is wrong, guys. So we are not taking side here, Mondana. We are not taking side. We are not taking side here. I just felt to let me address this to boy child. This is a general addressing to, because it might be possible. It's very possible as well. So there is two sides of the story. Then the third side, rechokwadi. Saka patikungonzwa one side. But ndifunga kuti zvinhu zvinoitika. Anditika based on zvimwe manje apa zvakaitika tichazvitauri right now. Tisazvitaura kumberiko. So zvinhu zvakadai zvinoitika. Andika une mwana mukomana patino abuse varume ava sometimes vana vakomana vanenge vachiona vachikura, they'll tend to think kuti vakadzi ndozvavanoita. Andika kuti varume tinofa ngo abuswa ndozvazvinoita dzimba zvaanongoona kumba kwenyu ndozvaanozongokurawo nazvo. Anomaona. Ende varume pavanenge vazofa, anomaona, chokwadi sometimes achizobudi chokwadi kutiti chokwadi chikazodai achizobudi. Anomaona, achizobudi. Chandinongotana chekuti varumeka sometimes kana marriage yasvika paninga yasvika senge pasvika ya baba. Antika no matter kuti vanoti chinga vanoti kudini kana kuti magara makore mangani muri mese, learn to move on. Mirai ndikudzei vanhurume chokwadi chiripo chemahara. Antika family group rinogona kufamba richitaura nezvako, richitaura newe, richienda richitaura. Anomaona kuma family groups uko. Kana kuti vanhu vanogona kufamba vachitaura. Anomaona kuti hazvina basa madzimai vazorambana pamwe manga muri bhande nebhurugwa. Andichimaona Bonnie naClyde musingasiyani. People will start talking. Varume vanenge vakutya izvozvo kuti kana ndikasaka kutaurwa kunzi ndakanga ndichidai kana kuti ndikazodai ndakutaurwa pano. Andimazvona ndakutaurwa inini, saka vanhu vanotaura zvakawanda wanda. Varume marriage inopera. Kana basa 30 years inogona ngopera. People tends to grow out of love sometimes. Ukapinda basa chasara kupinda, kana upinda mabasa kubuda, kana ukazvarwa zvatakaita izvi chasara kufa. Andi muri kunzwa? Chasara kufa. Ipa tese takadaiso panapa tatomirira kufa. Hakusisina imwe rebirth yekuti ndinozvagwa futi. Takatozvarwa. What is left is for us to die. Ndo zvasara. Saka marriage kana ikavepo inogona ngopera. Makarorana chasara unogona ngobuda. Kana zvaramba zvarambisisa, don't think of ever killing yourself because mumba muchafambi zvakanaka. Don't ever thinking of taking your life kuti zvina ndizviuraya yangu, zvina ndimwe mushongo wemakonzo, kana zvina ndidai because mukadzi ari kunitira zvakati, ko kana zvikazosvika kuvanhu, ko kana vanhu vakandiseka. Kusekwa kana kutagwa kwevanhu nevanhu zvinhu zve2 days zvinodarika. Ndiani wamakamboona akataurwa akafa? Ndiani wamakamboona akasekwa akanzi afa, adonha afa nekuti asekwa? Ndiani? Vanhu vanotaura 1 day 2 days zvatodarika. Tinouya pane nyaya todzitaura. Handika totaura vamwe toenda navo pano toti uyu akapa uyu akazodai 2 days zvatopfuura. Andisi kudzi, andisi kuti vana bhangu havana utsinye. I'm not saying that.
But nhasi ndikuyawo ndakamirira kusaidhireva varume nekuti who talks about these things kusaidhireva varume asikana ndozati babi yangu majority akawanda pana pavakadzi anditi. But see, let's be honest wedu varume ava anotaura nezvazvo ndiani. Sometimes we see varume ava and say please allow themselves to live a miserable life, being hooked to someone, inflicting pain of them. Sometimes separation is the best. That's what I'm saying. That's what I'm saying, Aniti. Kuti vazive, we are saying the same thing one. Kuti instead ya kuti aramba kandamira noti chinoitika now ifiye. Imimi ndikakubvunza right now vakadzi panapa. Vazhinji mudzimba muri kupisa muri kushungurudzika. Ndikakubvunza kuti why makagarapo? Tinotaura actually kwenda kuti munhu. Tinotaura kuti guys nekwandakabva. Nepandakatambura nemunhu uyu kusiya azviti. Ndikunyepa here. Ndikunyepa here. Kumoti ndoindepi ndagarira vana vangu ini ndichienda kupi asi muri kupisa muri kuitika zvakawanda imomo kana kuti ndosiya marriage ndachembera kudai vanhu vanoti chii ndonotangira pai ndozvatiri kuita zvatiri kutaura isusu. Domestic violence chokwadi kuvarume iriko. Vangani right now vari kurova varume vavo mudzimba ngataurei chokwadi. How many of you munotozvizivira? How many of you right now vari kurova varume vavo mudzimba? Hi prophetess. How many of you vari kurova varume vavo mudzimba right now presently as we speak? Vangani? Varume vanorohwa mudzimba umu. Pati kuti angazvitaura pasocial media vakuzonyora here apa kuti vedu we ndakarohwa nezuro ndamedhem ndikurohwa namedhem kumba kuvangazvitaura here. Ngataurei chokwadi guys, hazvitauriki. Vamwe varume sorry vakadzi vabi yangu ndozati muchabatikana, but it is the truth. It is the truth. Hey, sorry guys, sometimes nokuti ndogona kuzopfuura ndichitsikawo nemugadheni menyu andikabati kungotaura andimaona vakadzi chaiweko zvinezvi tiri magindagoriya mudzimba. Dzimwe nguva varume kuti vabude kuenda kunohura handisi kuti ndinowanzo. People tends to misquote me a lot many times. Vanhu ava vanotora zvinhu zvandataura vozvitwisa voita zvavo. I repeat nditeererei, handisi kuti kwese, but kwakawanda kwacho this is exactly what is happening. Do you know kuti vakadzi tinozochema kuti murume ari kuhura, but you spend 2 weeks une murume wako mumba usingamupi makumba. Ndiri kunyepa here. 2 weeks 3 weeks mwedzi wakaloka makumbo uchiti ndakatsamwa nezvaakanditira. Munenge maitaka kutaudzana. Ndakatsamwa nezvaakanditira saka ndimpi end result chi? Ngatichaurei chokwadi, end result chi? Anesi zviri sei chani? End result murume anoti yezvo zvondoita 3 weeks ndakagara ndinoputika. Rikandotsvaka kune vamwe, handisi kuti vese, kune vamwe varume vakatobudira kunotsvaka girlfriend kunze nekuti mumba umwe hachapiwi bota. Saka ndingoti ndoputika rika ndinotsvaka guys, rika ndinotsvaka umwe munhu kunze uku ndiite hangu zviti zvirilise. Kunyepa here? Kunyepa here? Guys, ngatitaurei. Ndikunyepa here? Manyara rawanire avo Montana. You these people are now quiet. Thank you Mofela. Am I wrong guys? Ndikunyepa here? Am I lying? Vanoenda kuenda shumburesa varume kuti zvinondofa nebonde nokuti varume vamwe havagoni kugara 2 weeks asina kurara nemukadzi. Kune varume vakadaro 2 weeks. Imimi makadzi sorry henyu muri kubatikana mucomment section, but ichokwadi umwe agoni kugara 2 weeks chaidzo varume asina ndosaka akaroora kuti uyo mukadzi umupe zero zvake. Iwe kumba kwababa vako wakasiya kune manchoni, wakasiya kuine motikari dzese, sadza zvese waidya madira aJorgina, hakuna chawaishaya. Asi chakaita kuti usiye kumba kwenyu uchienda kumurume uyu, changa chisingaonekwi kumba kwenyu ibonde. Bonde ndoranga haukwanisi kupiwa bonde nababa vako.
Saka wakabuda iwo ukati ndakwenda notsvaga imba yangu ndirogwe ndiwane bonde. Wasvika kwake yakupedza mwedzi bha bonde hapana pamurume apa. Anobuda hake onotsvaga munhu anomupa. Mukubuda umu anogona kutanga achiti ndiri kutamba. Ndinongodai so ndobirira ndodzoka kumba. Ndiri kudai ndongonobirira ndodzoka kumba. Handika otobirira nemunhu wani uya. Otobirira nemunhu wani uya. Kusvikira nemunhu wani uya yatove relationship. Kwanza anonyimirwa mhosva dzake. But ndo zvandiri kutaura ka. Wamunyima iwewe oenda kuna naShumburesa. Shumburesa oti uya ndikupe. Opuwa opakurigwa naShumburesa. Apakurigwa omboti handiona. Oti mangu odzoka kumba mogara futi dzimwe 2 weeks. Oti kandidzokere kuya kwandakabhoenda kuya. Odzokera zvike kwakamboenda inopedzisira yave relationship. Kana yave relationship yekupana nabonde iyi handika pachapedzisira paane attachment. Kana papedzisira paane attachment kudaro yakushungurudza iwe kumba chasvika munzeve dzako. Yasvika munzeve dzako iwewe wakutanga kuchema manje. Wakuuya kuti murume wangu akahura. Murume wangu ari kundihurira nanhingi. Because hauna kutiudza the side of the story yakakwana. Murume wangu ari kuhura nanhingi. Murume wangu ari kudai. Murume wangu ari kudai. Chakaita kuti murume atange kuhura talent ndozvandiri kutotora matotanga kumiskota. Hamusi kundinyatsa ndinzwisisa. Ndadzokorodzazve ndadzokodza ndikati noti vese. But kune vanotora nemasituations akadaro. Ekuti umwe anga asina mweya wekuhura asi azobuda. Handisi kuti vese mese guys. Handi muri kunzwisisa. Pabatei I'm tend to be misquoted. Kune masituations akadaro. Yes, varume vacho vamwe varume vazhinji vanongohura chero ukamupa bota everyday anongobuda. Handitika anongobuda. But variko vamwe vekuti anenge asina intention yekuhura. Anotora mukadzi wake zvekudaro. Ndivo vatiri kutaura nezvavo. Asi mukadzi kune vakaropafadzwa guys. Vanhu vari kubatikana. I'm seeing people vari kubatikana. Talent. Une nyaya. Talent dowera. Come join me and tell me. You've got a story. Une nyaya yako. Because mabatikiro auri kuita apa kusvika pakuti siyai topic iyoyo kana musingazivi varume. There is something, right? This is a free platform. It's a free platform. We don't judge. Come and tell us your story. Unenya, because you are taking it personal. Unless uri iwewe watiri kutaura nezvake panyai. Maybe it's you ane murume auya. We are come and tell us. Let's hear your side of the story. Let's hear your side of the story. Kune varume vanotoda vakadzi vavo. Kana titi tinohurigwa nevarume. Hazvireve kuti mukadzi wese anohurigwa nemurume kunzoko guys. Kune vamwe vakadzi vasingatohurigwi zvachose nevarume variko guys. Chero tikazviramba tikadini variko ka 10% ikako kana tika 20% katoriko. Katoriko kasingatohudi. Varume vanotosema vamwe vakadzi. Vanotosema vamwe vakadzi. Variko. Asi. Zvichidaro. Antimaona. Zvichidaro kudaro. Mukadzi anozopusha murume kuti abude aende kunohura. Anopusha murume kuti abude aende kunohura. Aino kuti nyaya yekuvhara makumbo vakadzi tese chigemu chedu. Chigemu chedu tese. Chigemu chedu vakadzi wekuvhara makumbo. But kana une murume anenge ari faithful. Murume asingadi vakadzi anoda iwewe chete. Why musingabvumidzi kuti mupe varume venyaya vamakumbo? Why? Uya neghost talent, uya neghost. Ndakakumirira uya neghost. Uya neghost. Uya neghost. Usendari ghost kana tunofona. Uya neghost. Animaona. Saka ndikutaura panyaya dzevarume vedu ngatikonsider as much as we normally consider our mental health dzedu vakadzi susuka. Varume wo futi vane mental health inoda kukonsiderwawo zvakare.
Because vakadzi sometimes tiri culprits. Not always, but sometimes we are culprits. We are culprits. Anopiwa kana order mpaunoda iwe unopiwa ndabvunza hanzvadzi yangu rigaitinzwe tale ndari kufona rigaitinzwe ndabvunza hanzvadzi yangu ndikati saka mumba mubedroom mushikanzi muchataura izvozvo chanatoona hanzvadzi yangu ikushayiwavo mari pamwe izvozvo ingadi vari kutobuda kunotsvagwa kuti vadini vaite pakubuda apa manje panoita attachment guys. Attachments will tend to what? To a relationship. Relationship now inozokushungurudza iwewe. Inozokushungurudza iwewe relationship yacho. Wakudzoka uchema every kana achinga apanduka murume ava kuita kana achinga apanduka murume yamuka mozviziva inenge yative muka chaiyo. Yative muka hauchagoni kuidzora mudanga yatove mombe yarasika kuchaidzora mudanga kuti dzoka apa uye umire apa hazvichaiti. It will take time kuti umudzore because kana kutobuda anogona kutobuda kutonombonogarako. Vanhukadzi chero tikatwana nevarume ava mudzimba handitika zviweti aino kuti unenge usingadi but chokwadi wedu nekadzi mwangu ngatidzidzei kuchiudzana toga pachedu vasikana zviriweti izvi hazvitsamwidzani. Thank you Mofela nhasi vari kungoisa masters vari wani zvavo. Nhasi vakadzi vakatsamwa kuti hatisi kana masters muri kumira nevarume vakatsamwa havasi kukanda kana masters. Vakadzi vari kuhura masivano tikatsvagawo chikonzo chitoti vakadzi vahure zvinotangawo kuvarume. Pamwe pacho varume vanopushawo vakadzi kuti vaende kunohura but nhasi ndauya ndakamirira boy child. Inga vakadzi ndokumirirai every day ndinoya ndakakumirirai. Nhasi ndakamirirawo vakomana hanzvadzi yangu ndakaimiririra kuti kana marriage yanetsa aiwa guys buda people will talk 2-3 days zvinodarika voseka kuti akazosiya marriage yaimbovhaira aivhaira arimo marriage muyami achivhaira chaizvo achioneregwa vachifamba vakapfeka hembe dzakafanana vachitoga mapicha vapfeka hembe dzakafanana vachifamba vakabatana maoko vanhu vanotaura 2 minutes zvobva zvadarika. Asi zvandangoita izvo zvawandipa ndozvandaita. Asi chinenge chiitika ndechekuti panenge pachinetsa kuti unozoshaya kuziva kuti zviri kufamba sei. Hansi meri zviko variko varume. Right, let's open line. Let me open lines. Nhasi varume muri pabhizi. Sorry henyu. Ini ndauya ndichikumi nhasi ndiri kusaidi kwenyu. Arume abi yangu ndiri kusaidi kwenyu. Kana ndazopedza unozouya. Seri. Ndine vakadzi ndakamira nhasi ndinemi takakumirirai. Vakadzi fona itinzwe. Kana kuti kwira itinzwe. Yesi ye admin munoita zvokudedzwa here munofogara muri pa standby. Admin munofogara muri pa standby. Thank you very much admin. Ndikuona kublock kune list yakakura kudai yakazara yevanhu vakablokwa. Ndofunga mai upinda mastiti muchiona muchiya muchibloka. Well done admin. Basa mberi. Basa ndavhura ndafana kuseka. Ndaona list yevanhu vakasvika uko. Tikutiwe nevamwe vanhu vavandangoona vanosuya pano vari kublock ndikati I'm not going to ask questions. Meaning to say kuti admin havangoblock pane zvavakaona. Saka bora mberi admin. Hanzi number but number munayo ndakakupai guys. All right, let me try to find the number. Tukoiswere nemusoro mira ntsvage number. Well done admin. Bora mberi. We want peace. We want our peace. Right, mira ndiningire ntsvage number. Right. Hanzi varume ngatina matrai dzimba dzedu. Ende vakadzi muri kuita party navo varume vedu we. Musavadaro vedu we. Musavadaro varume ava. Vane mwoyo yakareruka ya vanozviuraya. Musadaro. Varume vanozviuraya guys. Vasiyana nesu magindagori ekuti hatifi. Ende takatosimba, we are very strong. Tinotomira takamirira kuti tinotopedzerana tiri paground ipapo. Varume havana kudaro guys. Vanofana
Vanofa vatu matambara kuti tsambara konotoma kuti mafuta tumatsambara komunoto. Tunofa. Msadaro imi. Right. Ndaisa nikiranzi mudai murume anodedza kuti machuma. Kwaichi komenti ko murume anodedza kuti machuma more than 3 times. Oti kutamba newe iwe uri muyera moyo pane pamisa sei heyo comment. Heyo comment. Kwanzi ko murume anokudedza kuti machuma more than 3 times. Oti ndikujoka iwe azota usima machuma unomita sei. Igame rinenge ratanga kai. Yesi msharaka amwe shami. Igame rinenge ratanga kai. Namba ndapina 419. 419. But varume vanofa guys, musanyanya kuita varume zvinhu zvakadaro. Vanofa. Namba yangu iyo yakapinwa poteresai. My number is pinned. Ndapina number. Ndapina number. Kwanzi simeli msafi varume manyemu. Aiwa rigaiti mopota chiwa miririrawo vasikana. Rigaiti pure chiwa miririrawo by the way. Rigaiti pure chiwa miririrawo nokuti hesi weni kwa inda kurowa patino kutsvaga pana pa weni ningo sipo. Inda ningo uri kupi. Ndaisa number guys. Ndaisa number. Hands admin please pin comment. Yakapinwa. Yeah. 419. Musadaro varume guys. Kana marriage chinge yati yapera. Ngatibvume kuti yapera toita move on guys. Zvokuti ndakagarira chakati zviratoyo drama rachinge tongoitawo isu sevanhukadzi. Asi chokwadi chipo choti unogara uri muranda. Unoitwa muranda pamba ipapo. Nokuti unenge utodza kuti hauchatodiwi zvachose. Handiona hauchadiwi but yokuramba chingoshingira chiti ndogoindepi. Ndogoindepi. Unoitwa muranda. Uyada kuedwa hana kuda kufona. Like me eti. Teams. Right, that's true. Hello. Hello, SIS MELLY. Hi, how are you? Good, thanks. Muripo iripa life. Diripo, say. SIS MELLY topic yamoya nayo yakanaka. And zvechokwadi atikurudziri kurwa. Asi chandoona vamwe vakadzi paunozosvika pakurwa inyaya yezvinhu zvaanenge akadumbira mukati. One, mumwe anokwanisa kutolerate nonsense dzemunhu for a very long time. Then munhu pane time yaanosvika pakutokuona as if you don't exist or ungori chinhu toti chiko domet yekuti anenge akungokuita yesex. Then uchingotadzirwa uchinyarara. Mukazoona manje mukadzi anenge achimboshingirira kachichengeta twisa achimboda kutevedza tsika dzaakadzidziswa kumusha kwake. But pane paunozosvikawo pakuzongoita chigundaguri chaya chekuti I don't care. Then musi waunozomupindura o musi waunozodzoka kuti waimborohwa uchinyarara. Musi waunozotora poto ukadzorera. Yatonda kurova murume but munenge musingazive manje pazvatangira kuti zvizvosvika amwana akashoma kuti ungoona mukadzi akabva kuabereka wakachiti ndafunoroorwa angotanga ungosvika zviri zvibhagera. Then ndobva ndaenda panyaya yekuvhara makumbo. Inini hangu ndoona sekuti ndochega turusi yatinayo yekutokomunicata navo varume. Munoona munogona kutadzirana ka agozobva kubasa pamwe matobva muchishurana pafoni agozobva kubasa ka chaari kuzongosvika ndechekuti makunorara pamwe padhoma kuti hambana communication iripo mutori maissues ari hanged amuri kuda kuti asolve anobva angopinda mumachira ndedzi the next thing ari kutomisa chiweti chakarida kutotamba newe. How do you expect me kuti ndivhure makumbo angu? Hauna unochiedza kupour out your heart but havane panisonzwisa asi maybe ukambovhara makumbo ka ndo the signal yaunokwanisa kunzwisisa ende munotozoona kuti kana akuda gumbo racho nyaya munotanga kutaura ende zvinotaurika zvichizofamba zvakanaka. So pamwe pacho varume vakadai vangotinzwisisawo ngavangoti sembabvu dzavo noti wei yavatoona because kana mwoyo dzevakadzi dzazosindimara dzinenge dzasindimara ende anenge angoti chauya chawe ende kumudzinga futi kuti paanoibva kanenge angokudza kuti hapana kwandoenda. So pane pazvinenge zvatangira vakadzi tine nyaya yekuti tinongoshingira tichichengetedza zvinhu mumwoyo. Musi wazvinozoti I've had enough of this ndo payanenge yavana pamako ende munyaya kana yachinja manje wakutanga kushama manje kuti sei yazochinja but ndiwe wacreata shumba yakomba. Right. But wakadaro kola kuti ngonzi mukati kuchina chemadzimai
kuti maprograms emadzimai chete nevarume ngavadzidziswe kubata vakadzi, ngavaitwa maprogram ekudzidziswa so that tese tinopinda marriage tiine information yakafanana. Unoona kuti mukadzi anenge aine information about marriage but murume haana, then what do we expect ipapa? Ndopanozotanga kuzvininipisa kwatete akuita vakuone zifa hatifunge. So patinenge tazopanduka aiwa tete akuzvidefenda takuburitsawo mafeelings edu takangodumbidza mukati kudhara. So amene uri panogadzirikwa zvapo sei asi ndaikola ipo pamazo imi munoita henyu like makaita laki rekuti kana mamuvhara makumbo enyu enyaya inozotanga kutaurika handiti ko tikutaurawo vamwe vekuti paanovhara makumbo murume anobva atozoona zvanyanya obva abuda. What do you say about that? Agara achida kubuda SIS because kana iwewe you are the head of the family. Why are you not able kuti ugare kuteerera chii chiri kunetsa togadzirisa imba yedu? Haumeni varume vanoteerera, varume vangani vanoteerera kuti ngatigare pasi titaure nezvenyaya yemukadzi wangu tinyatsotaura, varume vangani? Ndiri kuti panofanirwa kuitwa maprogram ekuti navo varume ngavaendewo kuchina chevarume vadzidziswa about marriage. Because marriage is about two people. So I can't kuti iwo toti wanditadzira simeni wongoya ndongokuvhurira gumbo. Vakadzi bonde riri mupfungwa dzedu, varume bonde riri mukuona, vakangoona chete vakutonzwa akuda handiti. But inini ndino enjoya sei, which means ndinenge ndangoslave zvangu kwauri. Oh, kana naye rinomunakidza riri kungonzi ita hako zvawada nebhodhi yangu. Ini nacho ndisi kufara, mwoyo wangu usiri ipapo. Let's solve the problem first, then toita hedu maruregerero rwedu katozadzisa nebonde. Right. Kandi kuti toda kungotora zvese toita under the carpet. Mafeelings anenge achipera ende unenge uchitongopusha munhu away. Ndobvimara ndakukupa bandahure rako remumba. Zvobatsirei? Right. Ifede kunotsvaga imwe problem kumba, gara pasi usolve problem. Hanzi vakadzi varume ngavadzidziswe. Alright, varume muzoya moteerera nhasi, uyai muteerere, ndiri kuda kuzama kukumira nemi asi vakadzi vari kuuya vachizvimiririrawo. Saka imi kana makangwara vanhurume chiuyaiwo muteerere handika probably zviri kuitika kumba kwako kana kuti zvichaitika kumba kwako kana zvinotomboitika kumba kwako. Yezvo zviri kutaurwa makonzenzi akutaurwawo nevanhukadzi. Handimaona inini nhasi ndiri murume nhasi ndakamira kusaidi revarume. Handimaona imimi vakadzi. Saka imimi vakadzi kana makuya panapa moya imuzoti SIS MELLY nhasi murume vakamivana nakingship. Ndiri kingship moyo nhasi, handisi kingship SIS MELLY, ndiri kingship moyo. Imimi vanhukadzi takudawo bonde handitika zvidzaiwo kuti munotambawo nesu pabonde apa handiti kubva pamunozvara vana venyu munouya nevana kana pakurara papa woita mwana pakati ine nchida makumbo angu sokodo ndidi ona vari pafoni mbotipindurai. SIS MELLY muri sei? Right, uri sei? Icho ndo chokwadi. Varume mukundinzwa here SIS MELLY? Ndakukunzwa ndipangotsigira hangu zvekutaurwa nakola ichokwadi ichocho because mozvati kuti mukadzi haangochinja, mukadzi akabva kumba achienda achinoti ndakusiya mai vangu nababa vangu ndoenda kumurume, then osvika oramba kurara nemurume. Mukadzi haangochinje from kungodaro. Varume ndo vanochinja vakadzi. Ukaona mukadzi akuramba kurara newe, which means atove fed up newe, varume ndo vanotanga, ndo vanochinja vakadzi. Right, kana kuti munge muri fed up nevarume, saka uri kuda kuti murume wacho azodikana. Why are you staying nemunhu wa fed up naye? No, uyu mozwa SIS MELLY ka unenge wane vana 2 kana 3. Rega ndingoshingirira. But love panenge pasina. Love panenge pastorina. Okay. Yeah, so varume ngavadzidze kurespectwa vakadzi vavo. Izvo zvekuhura izvozvo zvokuti munhu anonotsvaga imwe girlfriend kunze, then so mukadzi akangobata kuti uri kumuchita atova fed up newe, hachatorina nabasa newe. So varume ndo vanotanga. Varume ngavadzidze kuti kana vanhu takanganisirana mutigadzirisane, kwete kungoti
kuti mukangotadzirana akutonotsvaga girlfriend, so ari kuexpecta kuti iwewe umurespecte on top of that achikuchita izvozvo hazviiti. All right. Thank you very much, Kola. Thank you very much contribution yako. Thank you. Right. Hanzi varume ndimi muri kutituma kuti tibude kuenda kunohura kunzoku. Imimi varume ndimi muri kutienda. Right. We have a man coming. This is great. We have a man coming. Let's hear from a man's point of view. Ndakudzai ngati nhasi ndiri kuvarume. Saka vakadzi kana muchifona mofona makamira muri kuvakadzi. Ini ndiri kusaidhira varume. Hello pachirongwa hanzvadzi. Muri sei zvenyu? Ndiri right muri sei? Hasiri nani. Ndangopinda onda ndanakirwa necaption yanga manyora apo kuti nhasi muri kumira neboy child. Because problem inoitika kazhinji inotangira ipapo pakuti munhu wechirume agara ari kushaya munhu anomumiririra pazvinhu. Saka uchaona kuti varume vazhinji vanotambudzika stereki mukati. Right? And then chinhu chakanakira vakadzi vakanakira pakuti vanotaura ne-one voice, right? Voice revakadzi riri one. Sekuti ipapo SIS MELLY makamira makati vakadzi ngatiite zvakati vanouya kusaidi. Vakadzi vane kuwirirana because maproblems evakadzi ari more unique, angofanana ende zvacho zvinoenderana. Manje kuvarume zvinotisiyanei nekuti kutomirira munhu anonzi murume kunotonetsa. Haumbokwanisi kumirira murume. That's why muchiona sevarume hatikwanisi kuita kana sezvakaita malive evakadzi kuti mogona kuita 2 hours muri palive. Kuvarume hazviko izvozvo. Nyangwe murume akanzi anogona kuzviita. Padonga andamboona chinyora pacomment section kuti general akaita live uchaona kuti vakadzi ndo vakazara ikoko. For sure. Right? Wechijanduku akaita live uchaona kuti vakadzi ndo vakazara ikoko. Of course. Ndozvazvinoita. Why? Because even wakadaita conversation inoita nezvevarume inongohijackwa nevakadzi. Right? Because vakadzi vane hijackers imimi munodisturba pese pamasvika vanhukadzi. You want to take over pese pamasvika. Yes. Takaita rimwe group futi revarume, right? General shellers murume ane general interest yekuempower varume. Anoda kuita maconversation nevarume. Wakaitwa group revarume koko vakadzi variko futi vanongo variko. Unoona vatuita futi group iroro. Saka the moment wangoita mukadzi zviri kuinvada because murume chaiko in this world haana kana space. And an opportunity yekuti varume vambomira vambotaura. Kudhara isusu tichikura vana baba vedu vaisangana kubaba shop, right? Vaiziva kana vachienda kubaba shop vanga vasingaoni vakadzi, right? But now you find kuti maspaces yese akadaro vakadzi vawaoccupya. Saka izvo zvinosiya varume vane maproblems akawandisa. And hapana pekuva expressa in a way yekuti tingori varume chete tingotaura. Because zvimwe zvinhu zvinodiwa nevarume zvimwe zvinhu zvisingatauriki pavakadzi but zvinomeka sense kuvanhu vechirume. Saka kungoshayiwa understanding. Mirai baba vasikana ndimbopindura uyo atanzi varume wani munonga muri kuvakadzi magroups evakadzi. It's because imimi vakadzi muri kupinda magroups evarume. Saka now they have no choice. They are left with no choice except kuteverawo kupindawo because hamusi kuvapa space yavo kuti vambotaura matimi manzi hatisi kudzidziswa varume vari kupinda marriage asina kudzidziswa isusu tunoitwa makitchen party handiti vacreata group ravo kuti takuenda ndisana pachedu. All right, time iyoyo hazvina kuitika pamakaroorana but now varume they are seeing the problems that are happening in marriages. Vati rega ticreate group kumasocial media ikoko tiite redu group tichiudzanawo guys kuti muri kuona sei toita sei zvofamba sei situation nyika yakamira kadai todini imi manopinda sevarume kumagroup kwakuya. Saka muda vadii enderai mberi. Yes, saka ipapo kuti unyatsonzwa varume chii but uchaona kuti vakadzi I think zvinhu zvodiwa nevakadzi zviri well documented zvakanyatsoiswa because I think mukadzi wese unonyatsonzwa kuti anoda kudiwa, mukadzi anoda kudiwa, anoda kuchengetwa. Zvese izvo zveinformation yese iyo iripo for any murume kuti azive kuti mukadzi anoda kuitwa sei. But uchaona kuti manje vakadzi vanozoshaya information yekuti varume vanoda kuita sei because the moment wangoisa group rangopera rangopinda vakadzi hazvichabudi semabudira zvozvifanirwa kuti zviitike. Ndo zvinonetsa.
Yes. And then muchaona kuti inonzi chii inini problem zhinji andinoona hangu, this is just me, pakuti problem zhinji iri kuwana vakadzi in terms of nevarume zvinonyanya kustraina marelations stereki inyaya yekuti hanzi varume havasi kutichengeta, varume havasi kuchengeta vana. I think ndo nyaya iri very common. And the moment murume atadza kuchengeta vana panobva paita problem, ando panobuda vana bitterness and maproblems acho bva awandisa. Yes. This is just my opinion. The world nowadays nemaonero angu zvangu ndekuti uchaona kuti ma-opportunities for men anenge limited than ma-opportunities ari kuwanikwa nevakadzi. Saka izvozvo zvobva zvakonzera a very very imbalance, and then isusu hatina kuzoupdata culture yedu. Culture yedu inoti murume ndiye anochengeta vana, murume ndiye anochengeta mhuri. Then the world yabva yatora ma-opportunities for the men, mukadzi abva apiwa those opportunities. Like kunoti akaaplya basa wangobvira wangoita mukadzi, you find that there's a greater opportunity yekuti mukadzi yekuti awane basa at the expense of murume. Ndo zvazvingori. Yes. Even ma-opportunities, even wataza social media, vakadzi ndimega munongoita mari. Opportunities mazhinji vakanzi brand ambassador mukadzi, chakati mukadzi, zvese zvingopiwa mukadzi. But now murume ari kufanirwa kuti achengete mhuri. Ari kufanirwa kuchengeta mhuri. Saka ifanirwa kuti varume havasi kuwana ma-opportunities wavo. Anotsvaga basa, murume anorishayiwa. Kana rishayiwa basa, mukadzi achauya achiti iwe hausi kuchengeta mwana. Achauya pasocial media zvonzi baba ekwangu inini havasi kumbondichengeta, inini ndini ndiri kubhadhara renti, inini ndiri kuita zvese, of which is true. You find kuti uchaona kuti mukadzi ari kushanda, ari kuwana mari yake yakanaka, but still mari yababa inongodiwa. Ndo zvatinongoziva. Vakadzi vanopa rini kona imi baba vasikana tizorore vanhukadzi? Munopa rini kwenyu vakadzi tizorore isu varume? Saka ingori nyaya yekuona kuti I think isusu culture yedu, hamene kuti culture inoupdatewa here, but ndoona kunge culture yedu ndiyo yatisiri kuupdate. Maona, because kungonzi ichiti murume usacheme, murume usanyanya kuchema, murume chengeta mhuri, zvese zvinongori culturally. But kana ukatasa the world kwairi kuenda manje, world iri kuflourisha for women. Maona, haumbofoka ona bank rinonzi nderevarume. Pane inonzi women bank, pane women chakati, women haumbowani chinhu chinonzi ndechevarume. Kana yanzi women bank iyi ndeyevakadzi chete, zvakanzi women loan ndeyevakadzi chete. Then takazoenda kumaloni edu tese kune vakadzi nevarume ikoko. Maona, saka ma-opportunities for men are very limited, but the world is still yearning kuti murume dai adai, murume dai adai. Muri kundiudza kuti varume isusu tikaungana tiri varume takati mari dzedu apa toda kuvhura bhengi zvinoramba here? Kana kuti hatina brain dzekuvhura bhengi, tine brain dzekumwa doro nekutsvaga vakadzi kana tabata mari? Vakadzi vanosungirira ka? Aiwa, kana chinzi women bank, karisi kuti bank rakavhurwa nevakadzi. Ibhank rakavhurwa negovernment for vakadzi. Maona, igovernment iri kuvhura bank, maloans, even university, kunonzi women's university. I think kunouya kupindawo varume kuzvino. But yanga iri designed for vakadzi. Saka kunongodzidza vakadzi vega. Saka zvinhu zviri kucreate, I mean environment iri kucreate empowerment yevakadzi, which is a beautiful thing to see. Zvinhu zvinonakidza. And kuona vakadzi vachibudirira, vari kuita mari, vari kuita chichi. Even izvozvo zvema-COS zviri kunetsa, you find kuti vakadzi kazhinji ndo, handi COS inofavor mostly macompanies mazhinji anoda vakadzi. Saka opportunity itori nevakadzi kudhara. Of course murume anozoenda ari dependent, wosvika ikoko wonetswa chaizvo kudzwa kuti chisuka maplace chiita chakati chiita zvakati. But inonge yangova nyaya yekuti patova neimbalance yakati one day. Ndo zvimwe zvinongokonzerawo maproblems iwawo. Quite a topic, sure. Right? Do you pane munada kufona here abvunze any question kune murume asati adona? Because ari kukudzai from a men's point of view. Andika experience yake ende pa point yake matadza kana kuicrash.
mapoints ake matadza kumakrasha kuti everything it's like zvakadesignirwa for vakadzi. Ndosaka zvichidaro all the opportunities dziri kuvakadzi it's favors vakadzi. Saka you find kuti varume ndo vatove nhapwa nekuda kwenyu. Kana voita zvavanoita vachita zvavanoda mosvora motwa varume vedu vazodai varume mune mukana imi. Mune mukana imi. Thank you very much baba vasikana necontribution yenyu. Kana pane imwe inenge ichida for contribution yenyu mugona kuzokudzoka. All right, zvakanaka. Thank you very much. Okay. Right. Guys, topic muri kuinzwa. Right. 97% dzevakadzi hadzina respect. Vakadzi vakungoda mari kupe. Vakadzi vakawanda mudzimba vari kuda mari. Kana mari ikashayikwa rudo rwapera mumba. But pamwe pacho ngatitarisewo macircumstances vakadzi kuti zvinhu zvakamira sei. It's not like murume anenge aenda kubasa akanotora mari yake akanodaidai amhenu. Pamwe murume anotouya nemari yaanotambira okupa iwewe. Akupa iwewe oti chisova problems emba. Wakushandisa mari haichakwani. Yawapuwa pei yose wapuwa. Wakudzokera bheko kuti mune murume hausi kushanda zviri enough. Asi mari wakapiwa. Salary yese wakapiwa. Salary yese wakapiwa. Saka mumba kana musina mari zvagara zvinongonetsa. Ndizivi vakadzi vanopopota. Vanoda kuti mumba mugare muine mari. Vanoda kuti mumba mugare muine zvese ende murume must provide zvinhu izvozvo. Anditi but imimiwo vakadzi mukuda kuti mumba mugare nezvinhu zvose. Yes, I do agree and I do understand. What are you also doing to help your men? What are you also doing to help your husbands or your men kumboko? Hanzi murume keara, mukadzi keara. Mukadzi oshedzera kuti yangu ndiye kugadzirwa musoro apa ndiye muridzi wevhisa. You see, probably it's also happening as well. Kuti mauya kunomese mukadzi raakeara, murume akakeara. Pamunotambira murume otini mukadzi otini yangu mari handibatsiri ndiwe baba vemba. Asi ndiwe muridzi wevhisa iro rakauya kuno. Hello dear. Zviri sei? Mushe muri sei? Nasi mushe. Mushe. Ndida kungopindura pataurwa nehanzvadzi yedu kuti why ma-opportunities ese achingopuhwa vakadzi. Because I think kuti government yakaona kuti zvoni vakadzi kazhinji tiri kuabuswa nevarume vedu like pasiwa nemurume mukadzi unongosiwa uchitambura. That's why government yakazocreata zvinhu zvizhinji for vakadzi. Ndopfungwa dzangu dzandofunga. Kuti wakaona kuti muri kusafa stereki. Because varume vanombotisafisa zvekudaro. Saka government yakatoona kuti regai ti-empower vakadzi. Okay. That's why takungoti everything is about women. And also about magroup evarume. Kazhinji kacho mukaona magroup. Like ini ndakambotarisa group remurume wangu. Kwaana zvinenge zvichisendwa mumagroup mavhidhiyo evaya vanhu vanenge vachiita zvavanenge vachingoita. Kazhinji kacho hapana zvemusoro zvinenge zvichiitwa magroup imomo. Makariona semakapinda same group. Aiwa ndakapinda kubata foni ichitotarisa magroup kai murume kuti chii chaanenge achiita. Saka unotongoona zviri kusendwa zvacho hapana zvekuti vari kutsiurana vari kuudzana chii. Vanenge vachitumirana izvo zvisina basa izvo. Right. Thank you very much Kola. Kola vaya nemuono wavo. Kwanzi nini ndiri kufunga kuti varume chero magroups enyu mukaita hapana zvinenge zviri mumagroups zvechokwadi. Kunze kungosundisendana manudhu zviweti zvevakadzi chete. Hakuna chinene mazame vakadzi hapana zvinhu zvinenge zviri mugroup zvokuti muri kudzidzisana kuti marriage ngaibatwe so. Saka vanhurume kana mavhura magroups enyu andika dzidzisanaiwo musanyare muri varume mega ikokoko. Musanyare kuti mubvunzane kuti nai guys kumba kwangu kune situation kana ngoti nai guys situation yakamira yakadai mumba and iwo ungaisova sei. Anoona iwo ungaisova sei. Munzwisana muchidzidzisanawo handiti nokuti vakadzi vane zvinhu zvakawanda zvavanochema nazvo even mumba handika. Varume cheko vedu vekuchiafrican vazhinji ndongova vakadzi vachingoti Nigeria handizoziviwo hangu. Asi even pabonde chaipo vakadzi vekuzimbabwe vanochema vanoti mazama anoshunyurudzwa. Kwai ukona munyadzi chishonyorodzwa ungati pane redhiyo iri kuchinwa kubva from radio 1 to radio 3 achishunya magarayo.
mazama hamusi gentle and romantic kuti munobatawo muchipurudzira vameno vakadzi vanochema hanimaona kwanzi nemumo ambotaura panapa chero zvakaita sei communication is the best right ngatimbodzwa wafona halo pachirongwa yes muri sei right sisimeli ndoda kutsinhira pataurwa apo pemagroups evarume magroups evakadzi mukatarisa mamwe mazhinji akavhurwa nevanhu for example renyu iri munogara muchidzidzisa munoti mukaitaita zvimwe zvamunoita but zvizhinji zvamunoita kudzidzisana nekubatsirana ndizvinhu zvemudzimba nekutaridzana saka ivo chinovatadzisa kuti sevarume vaitewo izvozvo chii 1 2 ava vabva kuburuka ava zvavataura ini ndinotozvitaura ndakatozvionawo neni magroups avo inini murume wangu ndiartisan vane magroups avo evaartisan instead yekuti vadzidzisane zvekutaurwa izvozvo havadzidzisani ukatarisa inini maonero ndakaita unotoenda kugalarika izvozvo zvinonyadzisira ndo zvakangozara mumagroups zvavanenge vachingokanda ndo zvavanenge vachingokanda chete hapana kana paunombonzwa zvinhu zvedzidziso ini ndikatoita vhidhiyo rakadaro rakandwa pagroup ndotomhanya kuti unoridhilita bcause ndisingadi kuti foni yangu igare nezvo zvakadaro but ivo havana basa nazvo ndo zvinhu zvavanenge vachingoita koita zvekunzi hanzi kwai murume unonzi suka ndiro hakusi kunzi suka ndiro but kubatsirana inini I remember sekuru vangu ndaimbotaura navo last week vari ukoko vaindiudza kuti vaipa example vachiita hanzvadzi yangu vakaenda kudhara hanzvadzi yangu iyoyo naivo vakaenda kudhara vaitaura kuti vakatowirirana pavaida kuita mwana wavo wechi2 kuti murume mukadzi anenge achipinda night shift murume anopinda day shift saka vanenge vachichinjana murume mukadzi paanoenda kubasa murume andosiya atogadzirwa mabhodhoro anosara achitofidha mwana nekuchinja mwana mudzimaiwo paanouya ndo paanoita izvozvo saka kusi kunzi munhu unenge uchinzi suka ndiro oraiti kana kurunzi kusuka ndiro kubatirwa komusuwa unosara wega toti mudzimai amboenda kuzimbabwe unosara wega cheriko kuno kuafrica kana kuti arwara saka mubara muchadyiwi ndiro hadzichasuki kana kuti anosuka ndiro arwara I think yemahousehold choza iyo inoda kutombogarirwa pasi tombotaurwa nokuti vanhu vanonetsana zvikuru especially kuno kudiaspora kunoku but I'm seeing vamwe ndotaurawo navo handichika they are coping so varume vacho vakabvuma kuadjusta zvechokwadi everything zvikutoita zvakanaka chose utoona choti murume atoendesa mwana kwaGP uko utoona umwe achitoti murume wangu atoenda kunodai vamwe they are adjusting zvakanaka chose but kune vamwe varume vedu vanobva kuafrica ane typical very typical African men osvikoti handiclean handiwachi uchibva kubasa kwekoko unoona mamazvinji vangu tatokusuko plate uko utanga futi kucleana kuti 1 asi ipapo hapo panoda kuti pagadzirwe because that's general knowledge yavangotwa nemunhu kuti kungocleana munhu wese vangoziva kucleana whether murume kana mukadzi kana kungobika zvinhu zvingori zviri so obvious then kwozoita nyaya imwe yekuti pamwe vakadzi tinonzi tinofunda mwara dzimwe nguva takatsamwira varume pane pamwe pekuti murume toti aita musikanzwa varume vanoganga zvokuti anogona kukunyengera kana munhu wepadhuze kana umwe munhu wekuti kunogumaza vanhu kuno vanenge vachidzaanza ane puza fesa amuzivi uyu anogara akadhakwa anenge ari pamashops apo saka situation yakadaro pakadaro shuwa kuti uzovhurira munhu gumbo kuti uti huya hako unenge wakutosema chero murume wacho unenge uchinzwa kurwadziwa zvokuti unenge uchitozviudza kuti aiwa indotoda kutombonotariswa kuti ndione pese panga pachiitika zvinhu izvi ndichiri right here ipapo varume ngavapagadzirisa zvakataurwa mubhaibheri kunzi murume akanzi achaita mudzimai 1 murume akanzi achadya cheziya mukadzi akanzi achatakura mimba then love haisi yekuti munhu unofanira kunzi mukadzi ndiye ngaandide ndoningiri nechavanhu vechivanhu kuti mukadzi ndiye anofanira kuva submissive ndiye anofanira kurespecta murume navawo ngavati respect vatidewo mukadzi akapiwa rudo rwakakwana haambofi akamboenda kana kunzoko kana kunoita musikanzwa kana kusarespecta murume wake but pakangotanga kungoita izvo zvokuti hamusi kutrustana ndo panotangira zvakawanda hapana mukadzi asingadi kunziwo bhebhi kana kunzi love varume vedu vazhinji havazvigoni zvese izvozvo kana kuti amboudzawo mukadzi wako kuti ndokuda kana kungoitawo kasurprise kekuti munhu unombovigirawo kana munhu chokoleti zvinhu zvinongonakidza kungovigirwawo chokoleti inongonakidza kana kupiwawo mari kungonzi o200 itenga zvaunoda zvinongonakidzawo so ndo maonero angu right thank you very much Kola hanzi naKola point yandabata isina mbobatagwa nevamwe ndo yandobata hanzi toda kumbonzi o200 mukadzi wangu imboenda unozvitengerawo pendi
ndakumbonzi mari indanogadzikwa musoro but hatikwanisi kuti zviite, varume hakwanisi kuti vazviite. Imiwo vakadzi ndoda kubvunza 2024 uno mane nguva muchizviziva kuti iko zvine zvatakuti isusu hatichamiriri murume chete takubatsirana nevarume. Anditi when is the last time iwe wakambouyawo kumba wakabatira murume wako pendi? When? Yekuti wana mari yako watindarika potengerawo even murume wependi, vangani vanodaro mazuva ano? Mazuva ano vakadzi havadi nemari dzavo. Murume unotosvika mukadzi anosvika pakutoshinga kukurura murume pendi iyoyo ine maburiburi iyoyo, asi mari yake ane chitsapo chemari ane chitsapo chake chemari chaakasungirira chiri apo. Haibudisi kuti nditengere mumwe munhu pendi zvaita 20 rand ndimutengera, haiti. Ngazvingobhalansawo guys. Varume vakadzi cheziya ndizvo chaizvo cheziya, asi wensi vakadzi ngatitiraiwo kungove tichibhalansa zvinhu zvingobhalansa izvi. Animona saka hanzi ini last year December but ini since rega nenyara then zvakaipa ndati hangu nhasi chete ngoti ndasi ndikusadi kwevakadzi kwevarume ndichazouyawo ndiri kusadi kwevakadzi plus toda kumboti vakadzi vambotaura zvanoda kuitigwawo mudzimba, varume vakateerera. Pamwe you miss zvinhu zvidiki diki varume zvine zvida kuitigwa vakadzi ava mutozvimisa munoti handiti izvozvo hazvina nebasa rese kujaidza munhu, but vakadzi vanenge vachitozvidawo, mufunge. Asi anyway, just to wrap it up, ndimbovata zvangu nokuti ndachida kurara. Thank you honestly 20 stars kuti ndimborara zvangu. Animona togona kutaura zvedu time. Animona nyaya iripo because mazuva ano takutongoita zvemalife, takutongoswerera malife, otherwise depression inokurova guys. Kuno uku kudepression inogona kutokubata. Munhu ari kudiaspora kwese kana tukupi unogona kutongopinda mudepression, especially kana usina munhu wekutaura naye uri wega, unogona kutopinda mudepression chaiyo unotopinda mudepression. Hanimazviona right? Ngatimbonzwawo vari kufona. Hallo SIS MELLY. Yes, muri sei? Aiwa, tiri nani chaizvo. Tikudawo kucontributa patopic yanhasi. SIS MELLY, chinoitika ndechekuti vana baba vekwedu vari kutadza kuadjusta, mundinzwisisa? Vari kutadza kuadjusta, saka zvoita sekunge vakadzi vari stubborn. Asi kutaura chokwadi muno munyika tofanira kubetserana vakadzi nevarume. Kana mumwe wako aendawo kushift kuseni aita long day, ngaasadzoka wana murume akagara paremote achingotonya TV, chikafu hapana chabikwa. Wochitangazve mwana wevanhu kutanga kubika, wopedza ipapo wochisevha, nekuti hapana chaangaita unenge uchidzi ndiwe mukadzi, ende vana havangarari nenzara. Asi kuti vanhu vakabetserana, mumwe abva kushift wana wabika, pamwe murume abikawo muriwo, but ini sadza ndinozokwanisa kuti ndimone sadza. Zvinoda rudo, muno tinofanira kuti tibatane. Varume ngavadzidze kubatana nemadzimai avo. Munoona kuti inini I will give a very good example. Pandakasununguka vana matwins, ndakati tiri kuchipatara, mangirikini masisters pavati kuna baba kwangu, you need to change ingirikini madiapers evana. Then murume wangu akati, kumusha ndinombobvira ndachinja mani. Kanzi yes, ezvinonzi waamunomba ndinofanira kudii. But do you know what aka-adjusta mufungi, akaona kuti no, ndamunyika munomu zvasiyana nekumusha. Kumusha hongu murume haangachinji madhaipa. I'm telling you, kubva ipapo he was hands on nevana vake. Ndobva kubasa uko ndowana pamwe atogadzira mukaka, iye pamwe achienda kunight shift, zvoti ndasiya ndagadzira ndadii. Zvinoda kuwirirana vanhu vo-adjust, asi varume vakaita attitude yekuti ndiri murume, handifaniri kudai, zvechokwadi vanhu vanogara vachirwa. Kola inzwai, ndakati ndichiuya kunoku, ndakati taitotaura iri nyaya yatiseka, ndobva ndati imimi anti kumboko, anti mumpota muchirega kumbobikawo, baba havadi
vakunza kubasa vadzidze kubika because vachange votobika full time hanimona plus nekusuka kana vapedza kubika ngavabike ivo vosuka vodini munoziva ziresponse andakapiwa kandakati ende huye vachazvionera hanimona zvikanzi kwakutozozviudza munini wavo kuti kwai nhai mungazvipfuma kuti kwai ndikunzi kwai ndibike inini ndigonosuka ndiro ndikati muchabika kana musingagoni kuti muchasuka kubika muchatoadjusta ende vagona mataura izvikola ndichatopa rekodha ipapapa ndovatumira chanopa rekodha tete vangu ndina tete vangu vaigara muno munyika tichiri vadiki tiri kumusha uko but gore ravakadzoka vachidzoka kuzimbabwe nemurume wavo hama dzemurume dzakanga dziripo ende murume wavo aibva kwamutare uko tete vangu ndevekuhwange unoziva kuti murume akati Viola, bring me the child, let me go and change his diaper. Unoziva kuti hama dzake dzakashama kudai kakadziswa ndeve kwanguwo futi vekumba kweduwo vakati iwe murume anoningirikira murume akati no it's okay. Kana mukadzi wake anga ari mukicheni achibika aenda unobira pasaidhi nemukadzi wake asi kwakuita kunge kudyiswa munhu akauya vakagara makore kuno akanzwisisa kuti zvinofamba sei asi vekumusha uko munoona kuti kana vanhu vachiuya vana baba vachichema kudai they only need to adjust onzwira mumwe wake tsitsi kuti veduwe abva kulong day but ipapo futi unenge uchida bonde asi uchada kuti abike wochizoexpecta futi kuti achakupa bonde anokupa bonde racho rakafana exactly saka veduwe izvi zvinoda kuti momboita program yana baba sisiveli roziva kuti of course hatingarambi kuti maproblems ariko asi zvinoda kuti vanhu vaadjuste nekuremekedzana futi mumba macho tatenda. Thank you very much Kola, maita basa valid points. Muri kunzwa ka? Hello Kola? Hello Kola? Mushe. Thank you for picking up my call. Inini ndikufuna ndichitaura responding kune uyu abva kutaura uyu. Inini I've been in the UK for 4 years. Nyaya iripo ndeyekuti vakadziwo they tend to take advantage. Vakaona murume achimira. Inini I grew up kumba kwekuti takakura tichiita zvese saka I did not have any problem nenyaya yekuita mahousehold chores. Right. Ndikakutaurira kuti nhasi ndi 25 January ndakadya meal yakabikwa nemadhamu wangu I think twice. Okay. It's inini kana kuti mwana anobika mameals. Kubva pa 4 years dzamauya. Ndikupa example yendigirike kuti from beginning of January this year. Alright. Kubva January this year 1 January to 25 nhasi. I can count ndofunga 2 or 3 times dzandakadya mameals akabikwa nemudzimai. It's either inini ndinobika kana kuti mwana ndiye anobika. Right. There's a day kuti ndinobva kushift handiti makuseni. Iye aripo pambana kuenda kushift. Mwana aenda kuchikoro. Tererai vanhukadzi, tereresai. Mwana aenda kuchikoro handipi. Ndaimbomirira kuti aite abike. Pandaitozoona situation zvaanosingabude bhozi mwana aibva kuchikoro pasina food yekudya nditi otanga kubika. Odya breakfast and then iye ozobika dinner later kuma 6-7. Right. So inini ndatanga kuti make sure kuti by the time mwana paanodzika kuchikoro dinner inenge yaready. Right. And then this has been taken as an advantage. Anomuka makuseni anasubira around 11 Netflix. Netflix throughout the day. Kusvika manheru odya dinner ndabika orara kana asunda futi kubasa mangwana the same thing. It's not always the case kuti varume
adjust. So many people vari kuuya kuno vakutozviziva and vanenge vatoudzwa kunzi life yekuno kunde kubatsirana, but our women are now taking advantage of it and nobody talks about it. Zvinongoitwa muchinyararire. I know tichikwesa foni pasi, there's going to be a lot of defense ichange ichitotaurwa from mamwe madzimai. But I've said a specific example yezviri kuitika kwandiri and what saved. And that's on what is happening kwamuri mambotira here kuti muonese madam kuti look unenge wakunditirawo advantage ko tikabatsirwa unenge uripo pamba the whole day wagara apa ko ukatora 1 hour yako kuti ubike wobva wagara zvako pasi. Yes, unombotraya muchimbotaura nditi but unotozoona kuti peace mumba haichavipo. Saka at the end of the day unenge wakuti for the sake of peace nemwana let me just do it. Saka imi mune 4 years mauya makauya neCOS anditi. Right. How sorry to say this but toda kuti tichida kuti vamwe vadzidzewo pazviri handiri. Kuya kwabakaita muchibva kuAfrica muchiya kunoko zvachinja environment love yenyu nemukadzi wenyu nekuno kuya kwamaita. Can you say kuti still the same kana kuti patone maproblems more akonzerwa nenyika inoi than pamanga muri kuAfrica? I think ma problems atokonzereswa akawanda nenyika inini because one kana uri uri dependent already ukatorohwa pachibotswa, right? Of course. And then two ukasvika muno malaws emuno they support vana nevakadzi. Of course. That's number 2. Kweita nyaya kumabasa nekumagatherings kunoenda kunoungana vanhu, especially magatherings anoungana maZimbabweans. Mazhinji acho, I'm not saying ese, mazhinji acho ndo manyaya dzinenge dzingotaurizwa kuti usajairirwe naye usazodi. So in a nutshell I would say kuti relationship yedu is not as zvayakanga iri tiri kuZimbabwe. Wow. Kunoku yes we are kurarama, love is still there but pane ka element kekurelaxa. Pane ka element kekurelaxa avepo. You find kuti it's more of sort of a competition yekuti kubasa kwangu kunorema, so when I get home I deserve some time for rest. Ndo nyaya inenge ichinyanya kutauriswa and mostly vakadzi ndo in quotes vanowanzoti kubasa kwangu kunorema ndabva kushift ndakaneta ndakadai, but varume vari kuenda futi kumashift. Inini nemukadzi wangu we're doing the same job, we are both nurses. Tinoenda mashift but it's more of iye ndiye anoneta ini handiti sei amunete. I know. Then that way ipapo kana yatodaro yatorasika dzati yangu kana patorasika, I don't know, maybe probably right now what is left is for you to try to find a neutral somebody asingakuzivi so that musubmita nyaya yenyu otaura nemi muri mega muri 3 makadaro monyatsogara pasi and then you talk monyatsonzwa where she's coming from, munhu uyu ari pakati achiti muchitaurawo iyo consense yenyu kuti mbenyu kwasamira because zvinhu zvakadai futi asi zvokuti munomhanyana zvikuti kuhama once mangoendesa kuhama imba yaparara because hama dzakutoona mukadzi nerimwe dziso risiri iro. Imimiwo kuti murambe muchitsvira mukati handimaona muri munhu wenyamawo, munhu wese anoneta kuti murambe muchitsvira mukati muchiti nokuti zvinhu zvakazomira zvakadai tiri kuEurope favors hazviiti zvakare but zvinozoita mambona muri kuona vakadzi vanambotaura pakutanga vaipa kuti some of the things that we do mukati ndinonyepa kuti we push men to do other things. Muri kuzva zvandiri kutaura but kana love yadai so mumba menyu manje mureka kugunun'una hanzvadzi iye aneka kurelaxa kana komumba even bonde racho muchaita here zvichanakidza here hanzvadzi. Ndopachika pekuti uri kubva kubasa nditi you're expecting kuti uchaona munhu akuita halfway, right? Hauna kuita halfway, wakutanga kuprepare meals, wakutanga kucleana mumba already, mind yangu yatodhakwa. Exactly. By the time atichatosvika manheru isi nyaya yekungoti tangotaura nyaya basic but nyaya dzelove chaidzo zvinenge zvakuita sei zvakunetsa because tatotanga day iroro on a wrong note. Something chanachida kuita add on futi kuti pane a guy ambofona achiti men are not represented yakadai so. That is very true and such very few men would actually come out vachinyatsoita sei vachitaura because the moment pavanotaura problem yavo haisi per se but inobva yatoatakwa achinzi you are the one who is wrong. Havatodi inozoita kunge
yedebate yekuti toda kuona kuti vachawina ndiana napakutaura vakomana here varume here kana kuti vakadzi tokanganwa nyaya yeproblem, focusing on the problem. Nyaya yedebate toda kuona kuti ndiana achawina, vachaona mapoints akaona ndianani. So most men havaite come out kutaura because vanozviziva kuti the moment andotongovhura muromo already blame yako ndiani ndiyako. And then maybe before I go, zvimwe zvinhu zviri kunetsa stereki, zviri kunyanyonetsa inhaya yekuti before people get married and it's a relationship yako ne-boyfriend and girlfriend. But the moment yekuti maroorana, it brings in loads of people in, right? Inini ndinoona kuti from my end, vakadzi vanozokangana kuseparate chain yavo nema-sisters avo nanamai vavo kuti vanofanira kugumira apart in terms of their contribution in relationship or marriage. That's another thing to bring down kushanda kwethese marriages. Of course, kuti they carry everything to their families. Unozosara uchifamba panza apa ndikuti watopera. But watopedzwa kudhara, sister yake kana mai vake vakatozwa loads of things. I'm sorry to say this and that, but if it's exactly what is happening kumba kwenyu, then I don't know. I mean, no, but kwamazvitaura kwamakuenda well fine, we were talking about zvemumbai zvokubata zvokudi, but kana yaya yekuti zvakutopachikira kuenda nekuhama mosara mapera famba motopera, then I don't know, maybe I don't know, I can't tell you what to do, but you need to sit down and mombo yatsofunga mega, introspect mega. Yeah. But my point really is Varume, they're doing a lot to adjust. It's just that people are not seeing it and people are not talking about it, but they are adjusting. But that's also advantage at times. This also. All right. Thank you very much, my brother. Thank you. But be strong, yeah? Be strong. At this only a case whereby it will push you into the wrong direction. Mukona shukwitika, men are dying, men are also committing suicide because they are panel kutaura and matona. Uningwa ungo famba ungo webepa. Saka if the worst comes to the worst, we are mutau mufoni tiripo, wanasiwe nyukuseru kutirotaura zvedu. Mfanyarari. Ginda Goria. Anditika. Yeah. Thanks so much. All right, Ginda Goria. Thank you very much. Hello, Kola. What about life? Hello, SIS MELLY. What do you say? Very right. Ndango isawa nene 2 cents dzangu. Hold on. Kola wafona wane +33. Bacha makadaro timbopedza na uyu. Taurako. All right. Ndikati ndaisawa wangu 2 cents dzangu pa ndodzokera mumashure but kungoyu isawo zvandakapindana nazvo. Panyaya yamati mimi vakadzi kana makushanda munombotengerawo here varume bandawe. Yes, tinotenga. Asi kazhinji ukaona ndisingatengi nei ndichitevera zvavakandiita, unoona kazhinji kana usingashandi varume vanotora advantage. Kazhinji vanotora advantage kuti haushandi, munhu akuda kukuita yese kana panenda kushanda paya neno ndakutsiva ame munonzwisa here, ndakuda kutoita zviya kutoda kukavha kepuri yakuti okay paya pambadai zvinenge zvakaipa here pandiri kutopedza shungu inzira yekuti ndipedze shungu dzangu, uri kunzwisisa. And then pozouya nenyaya yekuti mumba umu munhu unozoda kuti tigoita izvozvo game remumba but pamwe pese apa tisingatauri munhu asi kana akabata foni yake nemashamwari nemafriends ake ari kuseka ari kuti inini ndikapinda nenyaya anonyarara ozoti ozonzi handina kuzviwa. Hauna kuzviwa sei? Wazviwa but nongondiignore. Asi kana uda zvauri kuda because handiri mukadzi mumba you have to do pamwe ndakakuroora. Saka zviri right here izvozvo. Ini ndotoona sekuti kana takuita zvinhu zviya pasina mufaro ndikuona senge uri kundirepa, uri kutondimanikidza kuita zvandisingadi because zvinhu zviya zvinoenderana nepfungwa zvo. Haungandimanikidzi zvese sekuti pataurwa nababa kunzi wabva kubasa sekuti nene ndiri kuita night shift. Unoti pamwe wasiya wabika wana pamwe vanhu vadya maplates aya nezuro maneroma wana ripo wozoti munhu ozoti hangatidai asi vanhu tofanira kubatsirana. Saka nene ndozosara pfungwa dzangu ndogona kuzozviita hangu but pfungwa dzangu nezipo. Saka kutaura chokwadi nyaya iripo ndeyekuti vanhu nofanira kunge muchiwirirana zvinhu zvese mowirirana. Saka zvoona mumwe akungoitawo hake ane hangu senyaya yekunzi ipapo
ngatozviita chaizvo kusipa hapana zvinoita hapana kana chero muchinganzi ndiri kukubata kana kudi hapana kana zvinotomboitika because pfungwa dzangu hadzipo ende negohesi ndikatofunga zvaunenge uchitondiita kana chichi rafu dzacho hapana zvinotomboitika ona saka zvimwe zvacho mudzimba munoita kungogarira hedu kuti hei mabudiro acho pane pakatoipa. Wow. All right. Fine. All right. Thank you very much, Kola. Thank you Kola, very much. Yeah. This is a topic kune zvakawanda zviri muvanhu, right? Let me call back hanzvadzi yanga ichifona apa ine +33 because vadona. I think it's island number. Varume varipo guys, musade varipo varume, they are listening. Where's the number? Right. Hi dear. Hello? Yes, hanzvadzi muri sei? Chiripedi makadiwo sisimela. Tiripo. Ndamene ndichifollowa zvenyaya yenyu. Ndaida kukomenda hangu papachitaura namukoma wambutaura. Inangu ndiri muEurope for quite some time, almost 4 years. Vamwe vakadzi vacho zvinodaro kuti unenge uchiita zvese uchivabatsira kucleana, kubika, chichi zvese and everything. But at the end of the day vamwe vacho vanototora advantage chaiyo kuti anenge achimubatsira achiita zvese, which is not good. Vakadzi vanofanira kurespecta kuti kuna varume vanoda kubatsirwa vanoda kuita. Handina kutaura zvakawanda. Wow. Ndinongotsigira wangu plaza. Maita basa hanzvadzi. Matotaura zvakawanda so maita basa. Right, guys, inzwai. This is another caller again. Tane 2 varume vari kutaura kuti vari kutaura kuti people are taking advantage of me. People are taking advantage of us. Hani muri kunzwa zvekutaurwa nanikikiri nanzvadzava kureva kuti vakadzi maita mbiri yekutorawo advantage asikana, maita mbiri yekutorera varume ava advantage vedu wekuya kudiaspora. Inga muri kuchema kuti muda kuti varume vakubatsirei, muri kuchema kuti muda kuti varume vakubatsirei. Varume vacho vakubatsirai futizve makuti imimi you are taking you now take advantage of them. That is wrong. Watombowana murume anoda kubatsira yake, wana murume anoda kubatsira, then wakuuya uchiti hanzi ototora advantage kuti ndachaite anything ndakutongogara kumba ndakamira ndakadai. Come on guys, kana ndimiwo toziva kuti machips aya anenge achigwadza mose zveshuwa. Guys, mirai ninyatsokudzai, it's not easy zveshuwa, hakusi nyore kuno kuEurope kuno kusezvo ndakambokudzai sezvataifunga, hazvisi nyore sezvataifunga, but kana wauya andika chinongodiwa kuti ushande ende nekutobatsirana mabasa iwaya. Handiti munotoda kuti izvozvo raitinawo pano pandogara guys, ndogara namaiguru pandorenda, handiti ndorenda kuna maiguru vangu, handitika imo muno murume medu matiri munomu, handiti izvozvi ndakurumidza kudzoka, handitika nezino makaona maiguru kuti ndakaona vandibikira sadza rinopisa nokuti vakaswera vari pamba nezino vaishanda from home, vakandibikira sadza paipai makatoza ndichiti moda nei ndiri kubasa, kati bikai nebora, ndokuti ndandaona kuti vanga vaine bora, kati handoda bora ini, handiona vakabika nebora, handiona vakatongoisawo zvibifu zvavo pasaidi. Inini ndasina kurumidza kuya panoenda kutomuka manje vaida kutobika, ndo life yekunoku. Saka just take it as murume nemukadzi kuti wataka kusvika kumbawo, kana uri kumbawo chibikawo umwe awanewo achidini, awanewo chikafu chiripo kana zvichigoneka chinopisa. Iye kuti munounganidza nokuti matekawe akachipa kunoku ndo chokwadi. Izvi zvekutenga zvimafood zviri ready kudhara izvi zvinenge zviri zvishoma shoma mumashopu zvochiita ma1 pound chakadaro, 2 pounds, 4 pounds, handimaona. Saka asiwo varume vedu amozvizivawo guys, nebasa ramene chida munhu anenge achida home cooked meal, anenge achida varume vedu kuAfrica anenge achida sadza, vazhinji vacho anotozvidira sadza rake. Thank you muroora wangu auya. Thank you muroora. Vanoda sadza ravo rinopisa, zvekuti kana machizi makaroni cheese and chipizza havazvidi varume kuAfrica,
vanoda sadza ravo rikave nemavheji kana matemba as long as adya sadza. Chingoita iwo kuti ukagona kungobikawo sadza bikawo nguva iripo. Kana waona kuti uri pamba ingobika fresh food. Kana mose muri kuenda kushifti no problem. Ndopaipa kuti uzobika kana kuwanda chomwisa mafiriji mopeka peka sadza renyu, mwisa mafiriji akauyawo anoona chekudya otorawo usahurimo odzisa odya. Handizvo. But taking advantage yevarume manje kuti just because iyewo abva kubasa anozobva kubasa anoyawoita because inini tiri mukadzi muno mutemo unofevhera inini because imwe inyaya yemutemo yekuti mutemo unofevhera inini murume yakauya nevhisa rangu inini ndo imwe futi murume akauya nevhisa rangu saka nachanototaura kada kutaura rimudzosera. Saka varume vakuitwa varanda nenyaya yekuti ari pavhisa rako, murume akuitwa muranda nenyaya yekuti akauya newe. Asi manga muri kuAfrica uko maingwavha mose, maistragula mose, maita zvinhu zvenyu pamwe chete, chingodzokera ipapo. If you are not careful, guys, if you are not careful, marriage dzakwana dzinoputsika. Dzichaputsikira iko kunoku kudiaspora. Marriage dzakwana dzichaparara. Kana dzaparara marriage idzi, what is the next thing? Uchaenda pane murume womunhu ndiwo chokwa kudanana naye. Mungakuzira henyu guys, chokwadi chakanaka tingakuzirirana tikamira takada kuti vanhu vechikadzi. But kana zvazodaro murume akabuda kaenda kune mumwe mukadzi achazonyenga mukadzi oenda kune mukadzi iyeye. Iye mukadzi asara chamboshingirira kuti gore ari ega achazodawo murume ari kuchaenda kune mumwe mukadzi, murume womumwe mukadzi pamwe ndewako iwe, then the problem will start. Ati muri kunzwisa? Hello dear. Hello auntie. How are you? Muri right, ndiri right. Mushe. Ndangoti tingopanana 1 or 2 pamwe 1 kuti ndinogona kubetserawo munhu 1 or 2 ipapa. Saka nyaya iri papa ka kana paine rudo pakati pevanhu 2. Hapana chinombondirwadza kusuka ndiro, kana kutsvaira, kana kugezesa mwana, kana kuchinja napi. Paine rudo because munenge uchitwa kuti mumwe wako aone womuitira chimwe chinhu agofara kuti thank you. Akati thank you very much my sweetheart. Chiri papa ndechekuti vanhu they are being drawn apart nekuti rudo rwacho irworwo harupo pakati pevanhu ava. Ende kana wakuita chinhu uri mumba muri baba naamai nevana vari mumba, kana wakusuka ndiro wakuti ndiri kumubatsira, iwe uri mumba menyu mamurimo muri 2, what does that mean? Hausi kubatsira mumwe munhu, mumba menyu mese muri 2, you are 1 pakuroorana. Anditi you are 1 pakuroorana. Saka whatever you do for your family hausi kuitira mumwe munhu, uri kuzviitira iwewe. Saka ipapo vanhu ngavazvizive izvozvo kuti ngavaite zvozvo. Unoziva zvinoita varume mati mambo zvavanoita kuti toilet. Let's talk about the toilet. Let's talk about the toilet. They mess up the toilet, they don't clean up after themselves. Saka inini mukadzi ndoenda nokuklinira toilet nhasi ndopukuta mangwana mune vana hausi kuda kuti unoziva kuti zvakazomboitika. Let me tell you this. Muchaseka muchaona kutoti maybe muchatoona kutoti mwana uyu akaita disrespect, but mwana uyu anowirira nababa wake zvisingaite. Maybe they are like friends. Zvokuti havasisina mugado yekutaurirana chichi, vanotsiurana zvinhu zvakawanda. Aenda kutoilet aona asiya dzakazara weti. You know what? Izvi ndakazviudzwa nababa wacho, handinaudzwa nemwana. Saka nditete uyai kuno we zvikanzi muri kuona patoilet apa tinotoita pokugara. Kana mapasiya pakadai ndogara sei. Ende apa ndisi tiripo 2 mama avapo. Saka hapana mumwe munonzi wamuchati ndiningi. Unozoti baba vacho akapindura kuti I'm sorry mwanangu, kana neniwo ndinombopagarawo ipapa, I'm very sorry. He has learned from that. Vakutoziva kuti toilet iri kuchinja, but zvakanakawo here kutsiurwa nemwana. Ati kutsiurana muri vanhu vamwe chete. Amini ndikureva mwana uyu atsiura baba, asi mukadzi atsiura murume. Ndo zvandikureva izvozvo kuti varume zvimwe zvinhu zvakaita saizvozvo havazione sezvinokosha. Veduwe allow varume tu kuti vambobreedha. Vazhinji vacho nakola inzwa ika. Vazhinji vacho vakabva kuAfrica uko havasati vaadjust, havazvizivi. Vakabva kuAfrica kusina matoilet here angari kwamatoilet, but matoilet kuAfrica kuno ndokunotaura kuti munhu anofanira kuita tsvina yake kana kuti aita zvaita zvaurega. Makola ngataure chokwadi veduwe. Munhu obva aita tsvina obva asina kuflasha here asikana. Ipapo makuda kusoresa
Africa kuti kuAfrica ndo kune vanhu vanoushapa. Aiwa. Uchapa. Aiwa, I'm not nyaya toilet. Panyaya kuadjust up. Kuti vanenge vabva kuAfrica vanenge vasati adjusta. Saka chazonzi adjust after how many years? Mutoramba muchidzidzisa kuona even kuAfrica vakadzi kuAfrica nyaya yematoilets vari kungochema nawo kuAfrica ikoko vanongochema nenyaya yematoilets. Vazvinzwe izvozvo ndosaka tiri kuzvitaura kuti vazvinzwe. Saka hatisi kuda tikazonyarara tichiti tiri kuvapa time yekumbobreathe havazozvizivi. Regai tizvitaure vazvizive kuti some of these things ipapo kana pane varume rutera unyazoziva kuti ndozvandete ndokusiya zvakadaro handitombodi vachisiya zvakadaro. All right. Vari kutozvinzwa ipapapa. Ende pane mumwe ambotaura earlier on achitaura kuti zvinhu zvese zvatena zvakuvakadzi zvakudidi. Here's the competition. Uri murume woti zvinhu zvaenda zvese kuvakadzi, my opportunities aaye vakadzi wopeta maoko. My opportunities anoenda. You've got to fight for your sport. Fight for it. Hakuna kungombata muchingoti until the world is now changing and zvakungoda vanhu vechikadzi. Iwe uri kana ndimiwo. Fight for it. They should fight for it. Uri murume hakuna kungoti ndiri murume pasina chauri kuita. Ratidza urume hwacho. Ratidza urume hwacho. Tikuone apa. Ndo zvinoita munhu wechirume anoratidza urume hwacho. Saka baba vai vataura kuti ndiri gandagori. He's fighting. He loves his family. He's fighting for it. Hakuna kungomira kuti mungoti vakadzi havachati respect. Respect is reciprocal. You respect me, I respect you. Ndizvozvo zvatinofanira kungoita izvozvo. Regai ndipe vamwe chance. Wow. Thank you very much. Kona vauya vakataura nepassion chaiyo. Vakutaura nepassion. Andika. But right, timu rangu remeni varume regai timbotibatsira neapa timboudzana apa timu rangu revarume. Nhasi ndiri kusaidi kwenyu. Anditika Roxanne wakatsamwa hanzi kungoita urume hwekuburisa chete usadaro Roxanne Rotary. Right, timu rangu varume inzwai panyaya yetoilet tiri kutaurwa apa. Vakadzi vari kuchema nenyaya kuti tiri kuweta patoilet tosiya tamesa up toilet tosiya zvakadaro. Andika because tinoweta takamira nditi. Saka takamira ukaita sokuti paya pakuti wapedza kuweta pakuzunza paya hanimona pakupedzisira paunozunza weti paya inogona kunoti poto ichindotapukira pamusoro petoilet seat. Topedza zvedu todzosera tobuda mutoilet toinda. Vakadzi vari kuchema napo ipapo hanimona. So timu rangu kubva nhasi ngachitei so kana tapedza kuzunza paya handiti weti ikatapukira pamusoro petoilet penhingikiri paya mune matishu imomo. Tora tishu rako upukute pamusoro petoilet seat kuitira kuti vakadzi ava havaweti vakamira vanogara kuti vozogarawo manje vanowana pakachena. Saka it's just a matter of taking a small tissue wopukutawo pamusoro paya wosiya pakachena andimoona wobuda apa patikudi tikutira kuti gwadzisei because vakadzi vari kutarisa kuti chemei apa andimoona varasa kuti chemei. Ngatitorei matissue boys dzangu topukuta pamusoro pechemba apa kudai so then tokanda mutoilet toflash kuti pavanopinda vaone makanaka. Chero ukaona kuti pakuzunza apa weti zvadonhera nepasi take that tissue upukute pasi usiyewo zvakachena handitimuona. I think that's way vakadzi ava vanogona kusataura asiwo imimi madzimai matibata panyaya yeweti okay tazvinzwa chagadzirisa ipapo. Imimi madzimai muri kuzvara vana vakomana. Teach them when they are still young. Vakure vachiziva kuti toilet kana chinge yapedza kushandiswa inopukutwa so handitika nokuti kuti azotanga munhurume atange kuzozviita akura kureva kuti kubva ari mudiki haana kumbobvira akadzidziswa. Saka the problems too comes back to us vanamai kuti hamuna mbobvira makadzidzisa vana venyu kumba kuti kana ukapedza ukaweta unobvisa unopukisa toilet yako sezvo toilet seat sezvo vachiweta vakamira. Hatina kuvadzidzisa now takublema varume but problem yakatanga nesu vanamai hatina kudzidzisa vana ava vachikura. Saka iko zvino nevana vako gone are those days. Handiti iko zvino vanhu vari kuenda kudiaspora vachiinda nevana vachitira vana vavo kuti vakure kumadiasporawo life dzavo dzigochinjawo dzevana. Handiti ndizvo zvakuda kuti kana vazosvikako vakazokura paya vakaroora vanobatsirana. Handi muri kuona vanobatsirana. Saka zvamunoita kumba maduties pakupa vana paya imbopawo mwana duty yemukoma nokuti cleaner toilet
toilet mwana mukomana azive kuti ndikangodai zvinorwadza tunisa toilet ngadzidze ari mudiki kudaro ngavadzidze kuita mahouse chores ese vachinjana nanasisi vavo ngavaiti akusi kuvengwa kana kututa mwana guys is teaching them vanokura nazvo chero akazonoroora haavhunduki akanzi namedhem ndasi ndiri kurwara ndiori kubika ndiori kutsvaira ndiori kudai haavhunduke because akadzidziswa kumba kwavo namai vake kuti unokura unogona kudai unodai unowacha unoaina unoita zvese akakura achizviziva ati muri kuona so vana mai ipapo togadzisa vana ngavadzidziswe vari vadikiwo vana babawo right tongoti mamistakes atiri kuita ngatipukuteiwo kana tadi taweta tisiye toilet dzakachena ukaona kuti wamesa up iwe chemba mukati mabhurashi arimo mutoilet tora bhurashi upukute usiyewo zvaiteka tisakona nezvikadzi izvi because zvivakadzi izvi zvimaroloni zvevakadzi izvi zvinotisapa taiti tenge takuitwa varanda chakononyaya kuti ndasiya tutoilet munhu kikiri tuweti patoilet saka vaboys dzangu papa vangatigadzirisanei ipapapa hanzi if you leave pee on my toilet seat if I will use your toothbrush to do my way your way kani your way guys aiwa no ningo wautsinyi toothbrush yemunhu aiwa wautsinyi right handitika so just kungoti tuchiri tune noise to advance tukadzi tune noise tuchembere kuti wakadzi kana takura tinongokura tune noise iyoyi tune noise saka just to avoid kuitwa noise tushiri ito to majesa to clean up the toilet you leave it and you move on yakachena usiyawo yakachena ubuda woinda usazosiyawo ina zvichena kuita kuti panouyawo mumwewo akwanise kuishandisa zvakanaka handiti maona right saka I think nhasi guys dambovata damboita 3 hours of sleep 3 hours dzekumborara che I know that's simchick damboita 3 hours dzekumborara handiti saka guys I think topic yanhasi was very fruitful handitika people came out people talked their concerns you also ladies mataurawo zvamuri kuda handitika varume pane nyaya yekuchuna mazamu iyi vakadziva kuchema naye kuti anzi tinochuna kunge radio handimaona mazamu and we are not romantic in the bedroom handitika we will come back again and talk about it kuti chii chikuitika inyaya yekuti kuabuswa here emotionally kana mentally nevakadzi ava iri kuita kuti even the love mumba tichakwanisa kuti tinyazoita rudo nemarwo takungoita chiratiira chii chiri kuitika what's going on handimaona chii chiri kuitika kuti rudo haruchanyatso kufaya chaizvo chii chiri kuitika tinyatsotangira ipapo tinzwisise kuti zviri kufamba sei nokuti vakadzi vari kuchema toda kudiwa vanoda kumasajwa pasi makumbo vanoda kudiwa vanoda kudai ivi vakadziwo vachiwana munodawo mufanira kuitawo romensiwo muchidini handimaona zvese zvo zvinenge zvichidiwa handimaona hanzi tobika sapa dzanguva ikoma tiri kusapa ipo dzafo alright so guys muve neuzuva rakanaka nedhe rakanaka gainimboti ozvi 3 hours of sleep handika kana ndabhoikana muchatokaura nemalife guys muchaita kukaura nawo malife muchaita kukaura nemalife because ndo piritsi racho ndo kana tine nguva chetaiwa tinotoita malife just because mukaona usiri kubatikaiwa nguva hapana animaona so hanzi udzaiwo vakadzi kuti masvada aiwa muchivaudza kuti masvada haabatwi rafu kwanzi muri kudzvinya masvada munouraya vanhu handimaona todzoka tichitaura zvakare handitika so guys thank you very much god bless you ngatisanganei zvakare pachikamu chinotevera tichienda mberi takadaro handitika muve nezuva rakanaka